pakupedzisira topataridza mururu varume mheterwa atomberei pamusoro tongoti musi wekutanga baba vakabuda kuseni vachiva vari kuenda kubasa ndobva vaenda kubasa ndo musi wakanaya mvura ndobva vadzoka tichitatu vakadzoka zuva rakunodoko ndakaswera ndichidya rafuja ndobva vasvika ndobva ndavabvunza ndikati mauya zvikanzi ndauya zvikanzi ndichitodya rafuja ndinokanda foja pasi ndobva vasvika ndobva vabata badza ndobva vangodyara mbichana zvikanzi ndiri kuya ndikumbenda kwamupofu ndofika zviva zviri zvekumapasti 4 ndobva vabuda ndobva vaenda vakabuda nemwana 5 years mwana wangu ndobva vatendera ndobva vaenda ndokumashopu ndobva vadzoka ndobva ndavati madzoka matengera madzoka maenda kwamupofu amuchandiudza kuti maenda nemwana chirudzii tarisai izvezvi mwana mabvero akaita pamba ari kundirwadza izvezvi ndinopedzisira nanzi handikwanisi kuchengeta mwana wako unondiitira chihwande sei pakutora mwana iye zvine zvawaenda nemwana watiri kuenda kwamupofu wadzoka nekumashops watenga 2 mazepe ko uyu wandini ko uyu Ruth wamusira sei kumva zvishongwa yakabva nditi sorry my Ruth regera ndinomutsvagira ndikati aiwa regera akwasina nangoti ndikuudze kuti zvawaita zvese azviitwe ndobva tagara vandatombomonyesa ndikati baba memo kana tichakagara mwana akauya mwana ndiwako ndofunga mwana ndikamugamuchira zvakanaka akabuda panopamba zvanga ndisingauzive ndaenda kunotengesa chibage ndikadzoka ndikati ko mwana aenda kupa kanzi atorwa nasekuru wake ndikamudza ndikati baba memo izvi zvinovengesa zvekuti mwana auwe otorwa zvisina tsarukano pa1 day kana ndikanzi ndinoshungurudza mwana ndingashungurudze ne1 day baba memo iye zvine zviri kutora mwana chivandi uri kumutora kuenda naye nekumaraini hausi kutaura futi kuti mai Ruth ndikubuda nemwana ndobva ndamuonesa ndobva anaumboita 2 days 3 days abva ati futi mandi abva buda ndabva tamuka kuseni badachera badajara foji tajara foji ndobva ndachera makomba edu kuma 11 ndikati takutoja tapedza kudya ndikati izvezvi timbozororai kwakupisa vakabuda kuma 11 vakazoya kuma past 5 ndatobuda futi munda kechitu ndobva ndati ini ndakuenda ndakuna mashops ndonotsvaga sipo nechi safe nemafuta apa namafuta zvikanzi mwana wangu ari kunzwa gumbo saka ndikuda mapiritsi pamari iyoyo ndobva ndati ko maparasiti wana aripo zvikanzi aiwa haafanira kuva maparasiti wona ari kuchengetwa panext door saka anotoda mapenisi zvikanzi vandati waraiti vandatobuda ndikati ndaenda ku10 nemwana uyo adaenda kubasa ndibva ndatoenda ku10 vana kusvika ku10 mvura yakabva yandiyatanga kuita ndoda kunaya ndibva ndadzoka ndobva ndavatambidza mapenisi ndikati ndakunoona mepasho ndanoteuboda chibage ndobva ndaenda ndauzoona mepasho ndakaona parodzi ndibva ndatotaura navo bva ndatowirirana ndadzoka baba memo bva ndatoti baba memo vadarika neapa zvikanzi vangava nemwana wavo ndikati oraiti bva ndatodzoka po ndasvika kuma tasvika pana muchoni nababa memo akagara ndobva ndavati baba memo ingwani ndiri kutaura nezvavo handisi kurambidza kuti mwana asvike pano ingwani anotamba naRuth vanoswera pano sei uchindiitira chivande kutora mwana uchiita sei uchienda naye uri maraini panapa anoswera panapa kana uchienda naye kumashopu unochingopinda nemwana uchienda naye kumashopu asi ndakakukanganisa kugara nemukadzi wako here kana kuti pamwe ndakakanganisa mai vemukadzi kugara paimba yavo haundiudze izvozvo bratishiti stupid imbwa yemunhu buda muno manisoro nomboda kuona ndobva nditi bhutsu panapa andirova bhutsu ndikati baba memo ndirovere izvozvo mwana ufamba naye 14 years ndogona kunokuripotera kumapurisa kuti unoda kurepa mwana zvikanzi stupid imbwa yemunhu buda pano kurumidza buda ndobva ndatobuda panze paipai muchoni bva atobata ndofunga zvibhagera zvimwe zvakatozorwa muchoni mwana wangu musikana aibika sadza
vakasumuka vakatora poto yaibikwa sadza ndobva varasa mvura yacho ndobva kuda kubata poto yemuriwo mwana wangu ndobva abuda panze achimhanya muchoni vabata zvikanzi mudhara amuda zvikanzi period nhasi pano hapasina achabika hapasina munhu achagara pano tuitai zvinhu zvenyu nevana venyu meenda hazvambokonai panapa ndikati pano handisi kubva zvikanzi majaira kuramba makangogara ndikabvira rini kukurambai muchiramba makangogara ibvei pana zvitorombokonai panapa kurumidzai kubuda ndobva ndaramba ndakamira ivanga avhariwa dhona muchioni zvikanzi ndopapisa panapa mamba panapa kurumidzai kubuda panapa ndobva ndamira ndikati pano handibve kana ari omega akatengwa stand akapwa stand naamwene wangu inini kuchiwiti kana ari memo ndiye muridzwe stand kana ari lavhu ndiye watingatoti pamwe lavhu anoenda saidi raanoda kwete kuti mundu uzotanzi ndibve ndichisiya musha wandakavaka zvikanzi hamuna kumusha ndosaka muchiramba makagara panapa manje pano mutaurirane kuti nhasi hapana musha ndobva ndatoona nesituation ndatanga kututa zvinhu ndobva ndaisa musiperi ndabva ndati arige ndichese ndichibika zvikanzi iwe ndakudza kuti usabike ndakati ge ndichibikira muchinyera chandakavaka zvikanzi hapana zvinyera zvacho izvozvo hapana achabika pano buda nemwana wako ndobva ndatomira paipa ndobva ndatotora zvinhu bva ndaisaona zvona muchona mai Ruth zvino mungasvike kupi musina kubika nevana ndikati aiwa kubika ndikutobika pana handisikuita se handisi kubva zvikanzi ava vari kuramba achita nharo nokuti havana kokuenda dai vanga nokuenda vaenda kudhara muramba makangomira mumirei chii ndobva ndatoramba ndakangomira uyu wangu mwana akangomira nemadziro ndobva ndazopinda ndikati kana uchiuraya unorera muno ndopa akadzikama ndobva atisi ndobva ndatanga kubika sadza ndobva abuda nemwana wangu musikana mudiki ndobva ndaenda kwana kumba ndati Ruth chipindai mumba murari ndiri kudzoka rika ndinoudza gogo ndo situation yandasangana nayo ndobva ndaenda kunoudza gogo ndobva ndadzoka zvikanzi gogo aya kana zvanyanya kurema uya ugare kumba ndobva ndatoti aiwa rika ndiende ndobva ndasvika kumba ndobva ndatorara ndarara ndopa ndakamuka kuseri ndikaswera ndikati pamwe mumwe wangu tichataurirana hapana ndikatoona kuti situation kureva kuti matauriro aita kutaura kuti haachada zveshuwa haachada pamusoro wechangamire sitandi vaibhiti nai vaibhiti vane zvausina kujekesa kuti changamire vanyatsonzwa nyaya yako zvakanaka varara watanga kutaura nezvaro ndiri kuti aminoti baba ndevapi hatizii kuti vauri kuti baba ndevapi chechitu ndinokuvira kuti utaure utsanangure chimiro chemhuri yauri kugara nayo vana handidunga vana kuti vana vaona vakamira sei nokuti ndinoona ndidzo dzinenge nyaya dzako ndinotenda vana vandiri kugara navo ndine mwana wangu 1 sikana ane 15 years ndozoya mwana wangu musikana mumwe wandaana ane 5 years kana uchiti mwana wangu mukurira kuti asiripo wababa ava murume wangu akashaya ane mwana uyu musikana ane 15 years ndine baba ava ndine 1 saka pane mwana akauya musikana uyu ari ane 14 years mwana uyu akauya zve 1 day akatongoti ihafu day ndewani ndiwa baba ava akauya zve tongoti ihafu day nokuti mwana uyu akauya kumapasti 3 nabhodhi vake asvika mwana uyu ndobva ndamugamuchira avangu ari kubasa ndamugamuchira mwana uyu ndobva tatobika chikafu ndobva tadya ndobva tarara sekuru vake hanzvadzi yababa yamai vake munext door wangu tinoganurana saka ndamuka kuseni ndichiti ndinotengesa chibage changu kutraimo ndakabva ndanotora bhaketi kwagogo ndakasvika musikana asisipo achinzi aenda kwasekuru vake vafoni ndobva ndatoti alright kana achinge auya mozobika chikafu moita sei modya inini pamwe ndogona kunonoka kuita sei kudzoka kwandiri kunotengesa ifirst time handisandambokudi ndakutengesera pandakadzoka kumapasti 7 ndakasvika mwana uye asisipo ndikabvunza mwana wangu ndikati vanhu handisiri kuona vari kupi zvikanzindikubate muromo sho ndanga ndangobvunza mubvunzo wekuti zvijeke zvimwe zvese zvichauya izvozvo kana kuti vatozvitsanangura kudhara ndandati wauri kuti baba ndevapi ndevavaka nekuti vana vacho chimiro chacho chakamira sei kuti zvijeke kuitira kuti vese vane vachitaurwa nyaya zvinzwi orit aiwa pandiri kugara navo pari zvino i2 uyu wemurume wangu ari kugara patsano vavo Joseph Chimombe tipei side renyu dii renyu totenda ma endi rangu ndira kudai so pasiri randipo kudai taurisai pasiri pakuwedzera nyaya yake pakaenda noona mai passion
Ndisho ndakadarika nepadzimba dzeviri pamaitembo nepachimpaka ndichienda kwandaidini kwandaenda mwana akanditi baba rendi kudini ndikuperekedzei ndoda kutaura chi nemi mwana muenzire yanga itori first day yangu futi kutodini kutotanga kutofamba naye ndichitaura naye muona bozi kubva kuzvarwa kwake mwana yandabveka ndamuona iye ndakatoita chido chokutsvagani baba samba ndapinda nepakati paipai iva mai pashona akandiona andi inana waona ndopacho pakutaura kuti ndakaenda nodini kunonza kuti vadarika apa nechi nemwana wavo saka pakauya manje achipopota kuti wewe unogofamba sei nemwana inini ndiripo muruona unogofamba sei nemwana inini ndiripo kati kwewe handifambe newe here ende handifambe nanaRuth here vana vako iwewe ndo pakazotaura muromo wokuti izvo ndakuenda nokuripotera kuti unokudini ukurepa mwana ndo pandakazogumbuka manje ndati alright ini ndikurepa mwana ko wako wemakore mangani ndichigara naye kubva ane 4 years ari grade A kubva ane 4 years kusvika apedze chikoro ndagara naye kwemakore mangani wakuzotaura nhasi nokuti waona wangu manje ndo pane nyaya yese ipapo pamakambowanana makagara here maziyisana kuti pane mwana ndanzwa muri kutaura kuti handambobvira ndamuona mwana wangu inini obvious kutaura ndaimutaurira zvino mwana kuti ndizvo here mai nderera mberi nenyaya yako ndopatatangira nyaya yacho ipapo ndozvaziita se ndopatataurira namashoko yayo kutoti haya shamari kana waona kuti zvanetsaka ngosuduruka kupopota kwakuita kauko haisi first time pakamboya mwana wangu mukomana mukuru andi ndisemusemu so tongogara takatongewa andi apa futi nhasi tongogara futi takadini takatongewa nekuti mwana adini paya mwana wangu chete izvo sofa akangobuda izvezvi kungonzi aenda hapana ndizii unogara zvakanaka chero zvesofa makatongovhunza vanhu vese kumaraini kwengu kwese anana sabhuku vese vaiva vanotokuudzai nyaya idzodzo kuti aiwa ndizvozvozvo samusoro wechangami ndiri kuda kuti ndinzwe kubva kwauri Joseph ari kuti kuno mumwe ibva ndiani mukadzi ari kuti ndiri kuda kuenda here kana ndiri kuti enda ndindozodzinga kuwezi nekuti ndasina kunzwa pachijeka wati ndakati kana zvakunetsai saka ari kuti umwe ndiani ini ndindotodaro semukundudza kuti munomuwanza kutongwa here kwenyiko pese panongosvika vana vangu unoenda muchinoyananiswa nevamwe varipoko masambuko ototi festival yangu paikauya ainambogera yagara pamba yaitogara kwanamboko vacho vana maiziyana ndokaitorara kwachigara ikoko airambidzwa here zvinofamba seya techingopopotedza auya mwana wenyu techingopopotedza tinzwa chii chinoitika kuti mwana womurume akauya anoenda unogara pane vidzo chii chiri kuitika pamusoro komana akauya muri kunzwa akauya ndakagara naye ndaimubikira chikafu anomukunzwa kwaairara ndekwasekuru wangu nyarwadzi yamai vangu uku airara kumba kwangu aita sei ega ndaitoenda kumaricho kunoshanda ndaiswera ndiri kumaricho ndichosienda mutengera chikafu ava vachiita zvavaiita ndichitenga chikafu ndichisiya ndati mwana wepo kutanga aita handigone kubika ndichisiya ndabika ndikazomuti lavhu iwo zvausingagone kubika tarisa uone kubva kuseni kudye chikafu kubva kuseni kusvika manheru chakatonhora hazviite sei hazviiti zviri nano zvikanzaiwa mama ndachikunyeperai ndinogona kuita sei kubika ndaimuka kuseni ndotosiya ndaziva kuti lavhu anodya chakati ava vachiita zvavari kuita sei zvavo vachiita pakasvika pakuti mwana akarwara lavhu sekuru vakauya nemwana vakasvika vakati Jozi iwewe hausi muzukuru wangu ndeuyu handiti kukuchengetera mwana ndichirana naye kumba uko mwana haasi kurara
ndinoda kuti mangwana uende nemwana kuchipatara ndokuya kwakaita mwana svikira azotorwa akauya hana kuenda nemwana kuchipatara ini ndingatozofamba naye maprofita uye achiita zvaari kuita asi iye zvino izvo vanotaura kuti inini handidi mwana womurume uye auya futi uyu akauya 1 day ndokoti kumapast 3 ndini ndakagamuchira mwana ndamugamuchira ndobva arara kuseni ndobva ndainonotengesa chibage kuma7 ndikasvika mwana asisipo ndikati naiyo Ruth mwana sei asipo zvikanzi naRuth mama ati ndafonerwa namama wangu anzi ibva ipapo ndikati asi pane zvawataura here kana pane zvawaita akati handisi kuziva mama kati regai ndisimuke ndiende ndinonzwisisa mwana ndandamugamuchira ende mwana ndiri kuda kutomuchengeta ndinoda kumboona urongwa hwako kuti mukomana ndakanzi handigone kuchengeta ko musikana ndingatadzosi kuchengeta ini ndine mwana sikana ndobva ndatotevera kuye kwaZulu ndakasvika ndikati maizulu ndikukumbirawo mhuri yangu yasvika kunoko vakati maizulu mhuri yasvika ndikati kwakanaka here zvikanzi maiRuth inini handizvikwanise zvakutoda Zulu vadaidzwa Zulu bva watouya ndikati anzwadzi ndauya handina kunzwisisa mawiri aita mwana zvikanzi naZulu amai vake vafona vati ngaabve ikoko auya agare papi pano ndikati ndabatikana nemawiri aita mwana ndabatikana ndikumunyepirai zvichandipa futi kuti anzi amai Ruth havadi mwana wechifuti wemurume ndanga ndangoti ndimbondisiyaiwo ndimboona pane mwana musikana uyu kuti ndochengeta kusvika pano zvikanzi amai akabereka mwana ndianotaura decision yaanoda baba vake vauya pano tikataurirana zvakapera saka imi kana makuramba muchingoenderera mberi chii chamakuita mwana anzi ngagare pano imi hamusiri makabereka ndikati alright ndikasumuka ndikauya ndikawedza baba meme ndikati bameme mungawana kutioni ndikati bameme nyaya yataurwa iyi inini handirwadzi mwana uyu handina kuti 1 day kana kunzwa kuti ndashungurudza mwana 1 day abva atodzoka inini hanguto chokwadi pakati paZulu pakati pemunhu achataura nezvemwana uyu kuti inini haisogona kuchengeta mwana ndichatuka amene kuti pacho pani kutadza kuchengeta mwana ndipani nai baba mwana uyu achiuya chizomutora inini mangwana muchifamba naye angaita mazuva mangani pamushando pakugara kwake chaipo chaipo akangoyawo zve1 day mbaga arara imbonamukirawo mangwana makuseni ndichienda kubasa ndichidzoka dhirao chaira handina kumbodini kungoonana naye nangonzi nazvongodeidzwa ndichiti kugeza nanzano ndikukumbira kukuonai ndati auraiti ndiri kudini ndiri kuuya mundatodza mwana wake uyu musikana ndati andadedzwa naye natsano regai ndombonzwa nyaya dziri uko ndobva ndakaenda chinzi mwana afonerwa namai vake kuti agare kuti uno imbo ndataurawo natsano ndati atsano but apa paita wrong zvanzi atsano ipapa apa zvesho hapana kudini vanojeka but manje ndamai vake vadini vapa decision ndati auraiti haisi nyaya mbotangopedza takadaro kugara kwese kwamaita namai ava uchigara nemwana waamai ava makawana kuna amai maigara zvakanaka here kana kuti mamusingagari zvakanaka hatatogara po zvakanaka chaivo inini ndandoda kubvunza kuti kuipo kwamamuri kufamba nemwana achiti ndinoda kutaura nemi iye mwana anga asvika akagamuchirwa namai musipo mwana uyu chaanga akutaura nemi changa chiri chii unozati mwana akadini akatongondionawo izvezvi mwana akangosvikawo munzvimbo achichagachi baba ende maproblems aitaura uye adini aisangana nawo kupi kwangari tokutika mubvunzo wabvunzwa nava ndewekuti mwana auya kuzogara neiko upenyu ndizvo akwete anga kuzobvakacha akazoshanya aya kuzoshanya pamberi pababa wake anga ane mazuva mangana auya paakazotanga kutaura angane 3 days anga ane 3 days pa3 days pese anhu akashaya here mukana wokutaura nababa vake mugare pasi zvemamuri pamba chakaitika nchekuti inini pandakabuda pamba anondiona kana ininiwo futi pandakadini pandakanhinkrina ndangoti ndingumbe ndanodini ndinozorora paakauya muna kumuona here paakauya ndakamuona akaita mazuva mangani mamuona ingori ifepi kurara pamba karara 1 day
kurara kararwa ndeinino futi mangwana makuseni ndichimukira ndichienda kubasa ndichiti pandozodzoka ndodzoka mwana aripo pamba maona ndakazosvika mwana achinzi adini aenda kwasekuru ake tombonzwa kuna amai naye amai mwana asati auya pamushapa musikana maimbogarawo sei nemurume wenyu kuti nyaya yemwana inenge pfupi straight kudai yakareba yacho yekuti maimbogara sei pamba apa mwana asati auya initanzwa kuti munenge mune vana venyu here vasiri vababa vamugere navo baba vazoitwa wauya asiri wamakabereka naye maimbogara sei kumasiro ndizvozvo zvokuti ndinogara ndichingorambwa ndichishungudzo ndakangotaura chete kuti zvakati akauya akamwa doro anotaura zvanoda ndinogara tichitotongwa kwamasabho nenyaya yekuti kana vakamwa madoro chero anotogara kumapurisa cheko cheko nofunga takambotomboenda akatomubhadhaswa futi faini andirova futi totogara tichitonetsana muchinetsana nenyaya dzevana here ava here kana kuti dzimwewo inini hangu tochokwati nyaya dzinonetsana nebaba dzemagirlfriend nedzekuti havadi kushanda mumunda nyaya dzevana dziri raitika dzevana vanozongotsvaga zvekuti vadutsire nyaya dzevana but chiripo nyaya ndonetsana nawo apa ndeye mumunda kushanda nyaya dzevana dzinofanira ndaifunga kuti pamwe vanotora vana vavo vachivataurira zvinhu vachiva vachituka bho zvinowanika munhu saka ndatoona kuti mazuva agarwa nevana ava mashoma nyaya chaiyo ifana kunazobuda kuti tiri kunetsana zvakati kuti munhu akuti aende ndiendese munhu inyaya yakati nokuti tingatoswerere nyaya dzacho diki diki dzevana apa hapana vana vakagara vana vemurume uyo anombogara nevava muchidimbu ini tsanangurai zvinenge zvichikanganisa maya kuti musvike ubva kuti ndinangu pakutaura chokwadi inhau yevana izvi zvimwe zvese zvikaizvi hayo hapana problem naukadzokupinda hadzo mumunda ka inangu ndenchishava nditi pandodzokawo ndopo pandodini pandotangirawo ipapo tichidini tichiendawo mberi mona mumunda munopinda zvenyu asi nenguva iri kure ine muchishava kureva kuti chokwadi chataura namai kuti munda hamupindika kana muri kubasa kwamugona kuti muri kubasa nguva imwe chete kuti mapinda ndotopinda nenguva idini andoona kuti ndasvikawo nenguva iri pai inokodzerawo pamba kopa kuzono anzi doro munonwa iro harirambidzwe zvato munonwa anzi kana mamwa doro maita magirlfriend ndopamunoyamotanga tozvataura chinoitika manje ndichokuda iso unoziva tichero ini nangu magirlfriend handina asi mumwe wangu anofungira because ini nokwa zhinji kacho kubva ndobva na12 manero mona ndabva ubasa kamwe ndotoona kuti time ino kuti ndichienda kupi kumbaka otherwise ndondozononoka kudzoka saka kuma6 kwekuenda kutongogara pabhawa pakutodini ndakutotandara mona saka kupa tozoenda kuma12 saka ndo panenge achiti kubva magirlfriend munoshanda muchikumuka nguva yekubasa hayi na time because chikorokoza mamuonowo kuti pamba shuwa mudzimai uchiuya pamba na12 amuono kuti dambudziko racho irori ndohombe reupenyu ndohombe yanandaona ipapa panoti adzimai vari kushanda vari kuya na12 haya pandigaii mupfungwa yangu vandatoona kuti ipapo pada kugadzirisiwa ipapo pokuuya na12 o'clock 12 o'clock kune kwachena chaizvo handichida kuti nditi kwataurwa zvokunzi takambotongwa kumatare avari kuti nyaya yevana mainotongwa zvevana chete here kana kuti mainotongwa zvokuti mukudzingana izvozvo zvevana nokutodzingana wai dzaiva dzevana pane dzekuta dzakatongwa musi unoyi baba memo handina kukudzera kuti baba memo ndaneta nekushanda zviri nani kuti zvamunoita hamubvunza nemii pamusoro ndakavati musi uno mwana uyu musikana akasati auya hazvina nofunga kupera kwemwedzi wakapera uyu ndakavati baba memo ndaneta kuramba ndichishanda ndiri 1 mumunda
kuchera makomba ndiri 1 vamwe vako vari kuenda kubasa iwo unobuda panapa kubasa unobuda uchienda kuma7 kuma8 watadza here kumukira uchindibatsira kuita sei kuchera makomba china chacho chaunoti ndicho chisi unenge uchingoita up and down pamba pako hauna nguva napo nofunga ndavaka chimudhuri ichi choda kupfirirwa hausi kukwanisa kundipfirira nofunga ndakanya zvidhina chindirongera ovhoni hausi kundirongera ezvinezvi ndaronga chinditemera huni dzekuti ndikwanise kuita sei kupisa ovhoni hausi kukwanisa zviri nani unditsvagire $10 yekuti ndikwanise kumboenda kumba kunozorora kana usina kutsvagira $10 baba memo nhasi ndiri kumwa poison pasina vana ndobva ndamuti ndinofanira shamwari yake ndikati ndikukumbirawo $10 nhasi handisi kuda kuraramira panapa ndaneta ndiri munhu wenyama ndinosvika pakurwara kana kufa ndichishandira munhu wemurume wokuti pamwe ndichiti ndikubatsira asi hausi kukwanisa kundibatsirawo pandinge ndabata akatozotora Zakaria vakauya vakati nyaya ndei ndobva ndati Zakaria inini hangu kana sina kutsvagira mari nhasi ndiri kumwa poison ndife nokuti hasi kukwanisa kuti ndiende kumusha hasi kukwanisa kuti andibatsire basa repapa sina vanhu. Alright, nai baba kuti muzoti kuti varongedzai muende handichada yanga iri nyaya sore changamira yanga iri nayo vana kuti vaita sei vanga vaita sei moza nyaya pakapopota pacho ipapo ndo pakangondibhowa kuti sewofamba nemwana wako kweni wako wandaifamba naye waitadza nei kupopota nokuti ndafamba newangu nhasi ndo pacho pandakazoti aiwa chirongedzai mudini miende tingangoisa hangu extension zvishoma mairevesa here kuti aende ini nangu nyaya yekushaudhiwa ndaneta ndati nyaya iyoyo kuti musi iwoyo ndo zvakataura mairevesa here kuti vaende apa hangu ndasingarevese zvangu ati kushaudhiwa chaiwo chaiko dai amboningirinawo zvake umbodii kumbozorora kutaura mubvunzo mudiki diki ungakore iwoyo kwamunoti munoshanda uko kuti ndanzwa muchida kutsanangura kune cheuviri chiri kubvako here nokuti ndiri kubvunza kuti nokuti dai changa chiriko kana muchichiwana chiri kusvika here kuna amai kuti amai vasasvike pakuti ndinorwadziwa nokushanda ndichishandira imi zviri kureva sokuti muri kuita serungano rwatakadzidza kudhara rwadafi natsuru dafi ainosendeka demo pamuti vodzokera vese asi tsuru ainzi ndiye asiri kupedza kutema asi dafi asina zvaari kuita ndo zvandakubvunzira izvi ndandikufungidzira kuti zvingi kushanda ndo maonera andandida kuzondizivudza ko kana zviri zvekuti baba zvavo vanobuda vachinoshava handifunga kuti pane dambudziko nokuti ava havaizoshaya mubatsiri sezvatinoziva kuti fodya haimbodyarika munhu uri wega saka dai zvaivepo ava vangadai nechokutaura nokuti iye zvinezvi ava vangadai vachitsvaga wokubatsirana naye kudyara sezvo baba havazokwanisi kuti vabva kubasa vouya zvevodi vopinda munhu zvaizove nyore kuti kana zviri zvechokwadi kuti kunoshawa kune chekuitika chiri kubuda zviri kugutsa amai handifunga kuti paizova nedambudziko pajekesei paburitsei pachena icho zvacho zviripo padiki pacho patukuwana zvishandotoya nechitidini chitomutambidza kushama ndo zvatadini zvatawanawo nhasi izvi mubvunzo wangu wati chiriko here chouviri yacho kuti tokwanisa kuraramisawo mhuri ungavatera zvavari kutaura kuti dambudziko rinozosimuka sei kana zvakadaro zvakanaka kudaro pamusoro ichangamira ini nangu choviri chinobudawo chokuti tiraramisane chi pachezvedu tega nditi ndo zvandikedzadzana pakushanda apa pakushanda ipapa apa todini pakuenda kwangu mari icho pandiroya nechandende ndakabata ndotoya nichitomutambidza changamire mainzwa nyaya yekubvunzwa nemakurukota taakuisa maoko ndinotenda zvikuru vana vangu vauya pano chokutanga Joseph mwanangu tsika dzedu nemagariro edu ndinokurudzira kuti ateedzerwe chaizvo kana uri baba ndikatarisa pawanga uchitsanangura mwanangu haingava nyaya yemwana sokutaura kwavo uchita dai yanetsa nyaya yemwana vana ugare navo kana vakauya zuva rimwe chete sokutaura kwavari kuita hazvikonzerese kuti mukadzi enda aendere mwana angosvikira pamba pako one day
usiri kugara naye. Izvi dare rainyatsoona pachena kuti haisi nyaya yemwana. Chechipiri, Joseph mwanangu, nyaya hombe iripo, kodzero dzako hausi kudziita pamba sababa. Dai wanga uchidziita waiongorora sekuongorora kuita mukadzi wako. Uri kukundwa kuongorora kukupa mari yakawanda nemukadzi ndohonohone pamba. Iwewo kuti wauri kuenda kune mari asi mukadzi ari kuona kusina mari. So ukatarisa ukaverenga mari yauri kutaura kuti tiri kuwana yekurarama chaizvo chaizvo inowanika kune mukadzi. Ndosaka uchinzwa mukadzi achiti ndafa nebasa. Chechipiri, kana uchigutsikana mwanangu iwe kuti kwauri kushanda kuri kubuda mari, zviri kureva kuti uri kubira mukadzi wako haisi kuenda yese. Zviri kugutsa iwe chete. Nemhaka yekuti shuwa uri kuiwana kana uriwe, asi uri kuzoba. Haisi kuzoenda yakakwana kuno uyu. Vamwe varume vakangwara Joseph vanorerutsira vakadzi vavo kuti vade basa ravanoshanda. Ukuona zvatinoita isi Joseph, hatina nguva yekupinda munda nenyaya dzenyika. Asi kuno kuna amai vari pano, hatizovati fizha yekumunda uko. Tinobva tauya nemari dziya dzataenda kunoshava. Tobva tati amai garai muone kuti kwandiri kushanda kune basa. Tovatsvagira vamwe vashandi kuti vakwanise kuzondiwachira, ndikwanise nokundibikira, ndiende kubasa kuye kwavari kuona kuye, iwo kuvazorodze kumunda. Handizvo zvandaona zvauri kuita Joseph. Chechipiri, kodzero dzeubaba pamba Joseph hapana. Hakuna baba anobva kuseni na6 pamba odzoka na12 kuseni uri muenzi pamba pako. Hapana chauri kuronga chinobuda. Uri kuya kuzorara chete, endi kurara kwacho unenge wakadhakiwa. Kuseni hapana chaunorongera mukadzi womuka waenda kumadhira. Dambudziko rese Joseph riri kukonzeresa kuti pamba pako pave nenoise. Chechitatu, wakazvidzidzisa Joseph kuti vana vako iwe kana vauya vanofanira kuita secret newe. Zvinova zvatisingatendere pakugarisana kwechivanhu. Vana vaifanira kuziva kuti baba vane mumwe mukadzi ari kuvachengeta by now. Kana auya mwana, amai huyai kunogara yapa, yatove family. Pamutemo wedu unoti vana vako iwewe vanogara pauri vachichengetwa naamai vauyi navo. Ndozvazvinotaura. Asi handizvo zvawakadzidzisa vana vako. Vana vako wakavadzidzisa kuti uya haite pakutaura kwakuchiitwa pamastatements esa. Kureva kuti nemunyowani asati akuona ane shoko, but chandinetsa machinda pano ndechekuti pane communication iri kuitwa naJoseph nemukadzi waakasiyana naye. Kana mukaramba makatarisa, zvinoita kuti mukadzi akabva pamushapa akwanise kufonera kubvisa vana pamba pavanofanira kuchengetwa panogara Joseph baba vake, kuti ibvai ipapo hapana kumira zvakanaka. Zvinova Joseph zvaari kutendera, asi akasiyana nemukadzi uya. Vana votobva pamba ipapo voenda kunoita secret muroad. Ko secret yavari kuita nemuenzo wavasingazive ndei? Ko doubt yavaita ivo naamai vavasati vagara navo ndei? Dambudziko riri kuna Joseph. So ndaona zvese izvi mwanangu zviri zvinhu zvandoda kukudzidzisa nhasi kuti uzive. Pachivanhu chedu hatitendere kuti urambe uchingorora uchiputsa uchirora uchiputsa. Tikatarisa dzimba dzawavaka izvezvi pamwe dzatowanda. Isu tinoti ukaroora munorambana nerufu. Ndozvatinotarisira paupenyu hwedu. Kana wafirwa wakukwanisa kuroora mumwe mukadzi. But ukatarisa kanhu kwaunga uchitienda kune uyu Joseph, kanoratidza kuti haunei nemba mwanangu. Haunei futi nevana vauri kubereka, hauna tsitsi navo. Dai wanga uine tsitsi nevana vako, watojaira kuti mwana anoenda namai vake. Hameno matara ekutonga kuti aikuregerera sei pesa. Isu mutemo wedu unotaura kuti kwawabereka unobhadhara, kana iri mari yakawanda mwanangu, kwawabereka kuye find uroora, kwawabereka futi uroora, kwawabereka futi uroora. Ukapera mari uchaziva kuti munhu haroore roore.
apa ndiri kuona sekuti uri kutora vana vevanhu mahara, zvinova zviri kukupa nyore. Mukadzi usina kubata nechikomba unokwanisa kutaura chete nenyaya yekuti mwana ati kana kuti mwana haana kuwirirana naamai vake, wobva wati amai vacho endai. Nyaya yaunogona kugadzirisa wega. Joseph uri kutamba nedara, hazisirizvo. Vana wakatoita chinyeyo nawo kare, asi amai vari kuchengeta nevana. Upenyu hwedu hatitendere kuti vana vangotorwa pasina pfumo iri kubviswa kuvabereki kwavari kubva. Zvinoreva kuti zvinokurerukira kuramba uchiramba uchizvarisa vana vevanhu uchiramba, zvinova zvisirizvo. Ndikatarisa zvekare panapa, ndanzwa mudzimai wako achitaura kuti ndakazoteerera mwana, kuita ukuteerera aine shungu yekuti aone kwekukanganisa kwake, kureva kuti mukadzi wako ane chido chokuchengeta vana, asi makamusvibisa kare iwe nehama dzako kuti haaitewo. Ndochimwe chinhu, nyaya yevana yati kutaura nezvayo toda kutoibvisa mundima machinda, handiyo. Pane nyaya imwe yandanzwa yanzi anenge achienda kumagirlfriend ake. Ndikanzwa imwe nyaya yanga yinzi akauya akadhakwa. Nyaya idzi ndadziona dziri dzakakosha kudare rino. Chokwadi Joseph, nyaya yekudhakwa iripo. Yemagirlfriends hatiirambe netime inobviwa nayo. Chinganakidze munhu chii kubhawa kubva na12 ungosvika uchirara, iyoyo inogona kunge iripo kana kusavapo, asi inouyisa dambudziko mumba mako Joseph. So ndiri kuda kuti pari zvino, regai ndibvunze mukadzi, iwe mudzimai, murume wako unomuda here? Unomuda, asi magariro esituation zvakundirwadza. Zita unonzani? Baibiti chikwa. Joseph, mukadzi unomuda here? Munozviziva here kuti manga matoparadza musha? Munozviziva here Joseph? Ndanzwa dare richikubvunza panoti wairevesa here, ukati handairevesa. Chinonzi kurevesa chii? Kana warova munhu wamutaurira tichibva pano, unenge uchireva kuti kurevesa kuchauya wauraya here? Kurevesa kuti kudini? Ameno vedare kuti kurevesa kureva kuti kudini? Kana ndangotaura zviri simbu, ndataura ndichipenga, kana kutaura ndakadzikama kuti handichada mukadzi. Kana tichiti kurevesa tekuti akureva kuti kudini, nokuti wedhi rekuti handichada rabuda. Zvinoreva kuti mukomana uyu ari kurarama nekuchichidzira vakadzi mumisha. Vasataure naye, kana akatadza vasamubvunze, kana akatadza, kana akauya nguva yaada asabvunzwa, anobva ati unoenda kumusha kwako. Asi mukatarisa mukadzi wake uyu, mukanyatsoongorora zvakanaka, muchaona kuti akawana mukadzi anoda kuvaka. Asi Joseph haadi kubvunzwa sababa, wedha agona kana kuti akanganisa. Nhasi tikatarisa fodya yacho iri kurimwa iyoyo, chokwadi fodya ikanyatsorimwa inobhadhara. Yabhadhara, mari yacho iri kuzofamba sei? Iri kuzokondororwa nani? Mukaongorora machinda zvakanaka nyaya iyi, muchaona kuti muridzi wemari ndo asiri kuishanda. Ndizvo zvekare zviri kukonzera dambudziko mumusha mevanhu. So mukatarisa muchaona kuti matare avaitonga ese ainetsa kuongorora. Tikaongorora zvakanaka matare iwayo aipedzisira auyisa dambudziko kuna Joseph nemusha wake. Saka pana apa Joseph mwanangu, nyaya yako idiki, haina kukura. Uyo wakamuroora here? Ya, wazoona zvanaitaura zve? Vabereki vake vari kuri? Hanzi?
Saka uyu uri kugara naye zvisiri kuzikanwa nevabereki. Chinzwa kamwana ndosaka uchimuteerera. Dare. Pano ndakupa mutongo wangu pano. Mutongo wandakupa uyu ndokuti ndiri kuda kuti Joseph andivigire vabereki vemwana uyu mushure me2 weeks. Wazvinzwa Joseph? Mushure mema-weeks mangani? 2. Unditsvagire vabereki ivavo uye nawo pano. Dare redu haritotenderwi kupa any decision inenge isina vabereki vemunhu. Mazvinzwa wedare? Kana ndikada kupa decision yandoda kupa pano kuti bvisa pfuma ita zvakati, hatikwanise kuita izvozvo kana vabereki vemunhu vasipo. Mapanzwa? Saka ndinoda kuti unditsvagire chero hama. Mapanzwisaka? Ndoda kuzongoiona ndotaura naye. Asi iwewe dare rino raakukupa warning. Hatichada kunzwa any rumor inoenderana nokuti une kumwe kuita kwekuuya usiku Joseph. Wapanzwisaka? Ndoda kuti unochinja time yako yauri kuuya. Chechipiri, ndoda kuti madhira auta kumunda ayaya kubasa kwako kwauri kuita kwekwe uite mazuva aunenge uchibatsira mukadzi kusima focha. Tanzwanana? Right. Tanzwanana here? Yes. Uita mazuva iwe by bit wainzwa zvandataura. Uye anofanira kuita madays anokubatsira kusima focha. Ozoenda hake kubasa rake. Onouya netuviri taari kudii? Taari kuuya nato. Asi mushure me2 weeks wozouya nehama yeuyu. Chandaitira kudaro mwanangu, tine madambudziko atizosangana nawo iwe nini. Uyu akafawo haumuvigi. Wapanzvisa? Whether hauna pfuma hazvina mhosva uya nawo pano. Akafa uyu chete uyu haumuvigi. Ini newe ndisichadhiraivha kunotsvaga kuti vabereki vemwana vari kupi vakwanise kutema paanodii? Paanogara. Wapanzvisa ka? Zvinova zvinhu zviri kutoda iwe kuti utitsvagire vabereki ivavo vauya. Une vakadzi vangani vaukasiyana navo? 2. Right. Mudzimai, iwe ndanzwa uchitaura kuti unoda imba yako. Handiti ka? Ndaikumbira kuti kana uchitaura ndaona uri munhu anobatikana stere, uzviise pasi pemurume wako. Ndizvo ka? Wapanzvisa? Vanzwa zvandatsanangura? Kuvesa vanzwa, wanzwa here? Yes. Vuma kuve pasi pemurume wako. Kwete pane zvakaipa, asi pane zvakanaka. Uyu murume wako ndowakamuda kugara naye. Chechipiri, ndinoda kuti mese muri vaviri muone kuti muri kuchengeterana vanhu. Uyu ane vana vake, ndione vanhu. Ndinoda kuti mutore vana ivavo sevana venyu vese. Wapanzvisa iwe Joseph? Iwewe uri mvana, uyu imvana. Handi ndizvo nai dare? Saka mvana kana dzawanana dzinenge dzichiwanana kuti dzichengeterane vana. Hapana munhu anozotenderwa kutora wake chaiye ndiwo anofamba naye kunotengera kumashopu. Ini ndaimbotaurira vamwe ndikati munoona kuti vanhu havazivi basa revakadzi. Taimboti kudyisiwa. Ndizvo nai. Nhasi ndativerengei kuti chiri kubatwa nemurume chisingapindi nomumaoko memukadzi chii? Munditaurire chinhu 1 chete chamunoti ichi ndo chandiri kuita. Muchaona kuti kubva kugeza kwangu mvura inombotanga yanza haisi kupisa sireke here namai vapinza maoko ivo. 2, pandinorara Joseph ndo vanopagadzira. Zvandinopfeka inini ndo vanogadzira kuti mutione kuchena kudai. Dama ya kuti ndinzi baba nhingi ndo anotakura mimba. Movati kumunda futi nemimba yese iyeye. Imi muri kuti muri kumadhiri uku muri kushanda madhiri asingauyise mari. Mobva madya mari yenyu, whether nemagirlfriend kana nani, yopera. Kuno vari kukuzvarira idzinza. Saka hakuna chichaitwa newe Joseph iwewe
chaunozviitira wega usinawo mubatsiri, asi ndiye muridzi womusha. Uri kuti uri kudzoka na12 musha wako unenge uinani. Vazhinji varume vanopedzera kuti mari yangu yandaizvishandira ndei. Hakuna murume anogona kushanda ega asina ladha raanotsikirira kuti aende kubasa kwacho. Hapana. Mukadzi ari pabasa pamwe chete newe. Whether waenda wanhonga mari yako uko 10 million, ndiye amai kunokumba. Munodzoka moya mutaurirana, mai basa ramandipfekedzera ndiende ndozvandawana. Wapanzwa Joseph? Hatidi kuti uchembere uchingowana. No. Plus isiya nyaya idzi dzokuti padiki handikudetsi. Hadziite idzi. Idzi unosafa nadzo idzi ukazoya kunokudarire diso. Tinosiya takubvisira zvese zvaunofungidzira zvinoita kuti uroore. Because unenge uchiratidza kuti unazvo. Asi ndikatarisa pano ndinoona kuti hapana mukadzi wakabvisira mari. Kungozvarisa vana vevanhu. Hapana, uyu hausi kutombomuziva kuti vabereki vake vanogara kuti. Which means akafa ratove dambudziko rangu newe rekunotsvaga kuti mwana uyu vabereki vake vari kuti. Nhasi uri kutaura kuti ndakanzwa kuti wakamupiwa naani kuti ave mukadzi wako? Nai Joseph, wakazvipa wega? Ani mazvona. Asi pachivanhu pedu ndizvo here kuti tinotsvaga vanhu vedu tega isi tobva tavaroora tega. Pachivanhu chedu handizvo Joseph, handitika. Ive nerudo tsitsi nemwana womumwe munhu so. Iwo uri kuzvara vana vako, haudi vana vanoitwa so Joseph. Hautozvidi. Unotodawo munhu anochengeta vana vako waunoziva paanogara. Handi ndizvo. So dare rino riri kuti after 2 weeks undivigire vabereki. Vabereki mwana. Utovatsvaga usaite zvinhu zvokuti hanzi. Ndoda kuti undiudze kuti vanogara pasabhuku nhingi, anda mambo nhingi, endiwoya naye kuno ndomuona, tovaudza kuti pfuma yenyu tichakupai kana tadi takohwa. Handi ndizvo? Toziva kuti uyu kuti abvume kuti mukadzi wako tinenge tabvisa inonzi token of appreciation. Handiti? Pachivanhu chedu tombopawo tezvara ndindi nemwana. Then wakushanyirana natezvara wako. Mimwe kusanzwa kwaanenge achita anenge achitoziva kuti dzimwe nguva kwauri kuti kusanzwa iwe anenge achita una chawakandibvisira kuvabereki vako. So ndoda kuti uite izvozvo. Nyaya yekurova. Hapana, ndosaka akakuendesa kumapurisa. Hakuna munhu anotenderwa kurova munhu. Amene kuti zviriko naye. Munhu mukuru akadai uyu afosewo kuita wangu mwana mudiki. Pamukadanana makashandisirana shamu. Kana wakushandisa shamu kureva kuti wakundikana. Because musikana chaiwo chomuvhevha ukamurova anokuda. Komudzimai ari pamba ukamurova anoteerera. Chinoteererwa nemadzimai edu handi kurova, rudo. Madzimai ukamurova vamwe vanotosvika pakukuti uraya achikutuka chete. Asi munhu anotyiwa nemudzimai pasi pano pese munhu ane rudo. Unonzwa kuti baba anotyisa. Haatyise kurova, anotyisa kuchengeta mukadzi wake zvakanaka nekumubata nekei yakanaka. Ndozvaanenge achingotya chete kurasikirwa nemunhu wake. Kwete zvamunofurirana kumadorezo kuti ndakamurova nezuro saka akunditeerera, kumpunyikidza munhu kuti ati yes pazvinhu zvisingaite. Tanzwanana Joseph. Saka kubva nhasi mudare rino handidi kuona muchiuya nenyaya dzakadai. Dzapera. Mudzimai wako wakumuchengeta zvakanaka. Nokuti wati unomuda. Handiti ka? Kumapurisa vakatonyora ukarova futi unovhaririwa. Hazvitendero. Right, Bhaibhiti une chekutaura here? Hauna chekutaura? Kuti mwanangu, chochiita iwe. Unacho, right, taura hako. Unganga ngodaira ari panapa. But tikasvika kumberi kuti anoramba achingondiramba. Nofunga ndane vanhu vakawanda stereki vanondiramba pamberi pa. Situation yako ndirwadza.
ndaneta kuramba ndichirambwa. Zvoitwa sei kuti wanga uchitokudza zvokusarauka? Vanogona kudaira vari ipapa vakangoenda tikangonetsana vakamwa hwawa chete vanotokuti mumwe musi vakatonipa ziradho asi takutabva notongwana nasabhuku futi. Pamusoro ndambonzwa mukuti ndaneta nekurambwa ndambonzwa muchibvunzwa namama kuti murume muchiri kumuda here. Handina kunyatsonzwa kuti madaira kuti kudii mabvunzwa kunzi murume muri kuchiri kumuda here, muri kuda murume wenyu here, maneta wangu nokurambwa murume wenyu muri kumuda here. Ndio mindiro yatiri kuda kunzwa. Kumuda murume ndiri kumuda asi pari zvinezvi chandiri kuchema ndechekuti handiti anotaura nemuromo wake kuti ipapa haasi kukwanisa kubudisa kuti haachandida. Akabuda panapa tikangonodaiso anoshedza kuti wakaenda kwamambo wakatadza kutaura sei kuti haundidi saka anogara chinditi hauna kwokuenda. Saka inini nyaya yacho iri kundirwadza nekuti vanhu vese vanhu vatinotongwa nyaya anotaura kuti hauna kwokuenda kuti ndizosvika pakuti bheta ndichienda kwamambo handina kwokuenda. Amai ndisaka mwanzwa mambo vataura kuti kubva nhasi Joseph havadi kuzviona, kubva nhasi havadi kuzviona. Saka imi mukaramba muchipikisa kureva kuti mune dzimwe pfungwa dzamuinadzo ndo dzavari kufanirwa kuti muburitse pachena. Ndosaka mabvunzwa ndomubvunzo watangwa kubvunzwa namambo kuti murume muri kumuda here. Saka ndochinja muri kufanirwa kujekesa. Pamwanga achida kuti timurove Joseph. Waraiti mwanangu chinzwa ndidai so mudare muna mumanikidziwe zvamaumbotaurwa nedare pai kuti iwewe usamanikidze Joseph kuti ati no iye asingade kuti no. Iwewe futi usamanikidziwe futi kuti yes iwe usingade kuti yes. Apa unenge uri pakuda kumanikidza anza yamunomboburisirana kumba uko isu tisipo. Asi isi tiri kumirira noti ifirst time kupinda mudare rangu handi ndizvo matanga kupinda nhasi. Judgment yandiri kupaini yasiyana neyasabhuku. Wapinda muno nhasi wewe. Asi judgment yandiri kutaura iyi hapana magistrate anotaurirwa nemunhu waari kutonga kuti apa mati apa ari kunondirova futi. Because tine mitemo iripo inoshanda kuseri kwekunge munhu akanganisa mutongo watongwa. Hatingakutaurirei pano kuti chii chinoitwa. Asi mitongoziva kuti munhu kana apiwa mutemo uye haasi rude strike zvokuvhaireta mutemo wenyika. Kwete anenge achizviita kwamuri muri tu because anofungidzira kuti ndiye akahosta mutemo. Mutemo unotonga munhu wese handitika. Saka hatidi kuti tirwisane nezviri kutaurwa zvemutemo wacho. Mutemo haurambwe. Judgment ndiye andiri kupai. Kana maimboitirana kwana sabhuku pana hapasi pasabhuku pasiyana. Zvichabuda kumashure kumushure mekunge Joseph akanganisa ndozvo achasangana nazvo mudare ripi rino. Asi hapana magistrate anotaura kuti ya tichakutongera rufu kana uchinge wadzokorodza zviri kutaurwa naamai avo. Iwe uda kutotiburise judgment yedu kuti tichaita sei kana Joseph akanganisa. Joseph achasangana nemutongo chete. Iwewe chienda uchiziva kuti tabva kudare rino Joseph watsuurwa kuti asadzokorodza nyaya. Panapa hatifaniri kuramba tichitaura sokunge adzokorodza iye asati adzokorodza. Saka usavimba futi kuti Joseph achadzokorodza. Mumwoyo mako zvigutsikana kuti tabva kudare ramambo kwatisati tamboenda ndakumbonoitawo macharacters nekuti ukaenda wakateya Joseph uchaona kuti uchatadza kuita mudzimai anoremekedzwa futi kumba kwauri kuenda. Nokuti uchaenda wakamuteya kuti ndida kuona kuti Joseph anoita kwaye. Kuradza kuti ukutorasa unhu hwako panguva imwe chete. Saka unofanira kuenda watodzikama iwewe. Hasha dzapera kuti ukwanise kutambira Joseph semurume wako. Uchiziva kuti dare ramutonga iri harisi rasabhuku. Wapanzwa mwanangu? Wakachengetedzwa chaizvo nemutemo. Zvamamuchiita kumba uko handiti waiitawo usingamboende kumapurisa. Ukambomuti kumapurisa akaenda handiti mukazodzoka kuno. Which means uye ari kutoziva kwese kuti kunovava zvakadini kuma areas iko. Saka kuno ndokwekupedzisira kuno kwamauya kuno kuti tikugadzirise nyaya iyi pachivanhu. Tanzwana nakamwanangu? Tinotenda.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.